Right, imi mzomoita eo imadzire. Ndi masapu. Endai mundo tsvakiwa mazuva murundo tsvakirwa pamwe pasina hondo na muchemwi. Aiwa. Murutogadzirwa nyaya yekuti ipere. Chimhumwe tapita. Iwe. Nyambudu. Takamira nyaya pamberi. Nyaya ndeyekutora gadheni rangu. Nda kuripwa nembudzi 3 yane mota pane mari yedare. Saka ndizotapita chimhumwe. Inini nayo ndichibva kumacheki. Chibva ndasvikawo Nyambudu wakutorima mugadheni mangu. Ndakasvikawo Nyambudu wechirima mugadheni mangu netractor. Ndafunga pane 3 weeks here. Ndichaziva. Ndichibva ndatovabvunza kuti ko zvamunenge muri kurima mugadheni mangu. Wakandidera wakati igadheni renyu here. Ndikati iya igadheni rangu ati mashanga emurupisa ngahangu here. Zvikazi ngerenyu here. Ndikati ngerangu. Ngerenyu here. Ndikati ngerangu. Ngongonyarara. Ndobva ndaenda kuna Sabhuku ndikati ndozvaiti ndiri kuona wa Nyambudu wari kurima gadheni rangu simadziro. Ndikati ndiri kuona wa Nyambudu wari kurima mugadheni mangu wamboti iwewo kwamuri. Zvikazi hapana zvawataura neni. Zvikazi ndandototi pamwe muri pamwe chete. Ndikati handisi pamwe chete nauba. Saka ngatichiende tozwe tiri pamwe chete kuti ko zvauri kurima wari kuririmira gadheni rangu. Sabhuku madziro akati handisi kuenda apoba. Obva taenda kwapo ane musangano wevidhiko. Obva ndasvika pamusangano ipo papo wevidhiko obva wapedza musangano. Vandati vanhu inini ndauyawo ndasvikawo Nyambudu wari kurimawo gadheni rangu. Saka ndashaya kuti ndoita sei. Saka bwanditi kwanza bwandapiwa wapa Sabhuku pakarimwa. Zvikazi Sabhuku pakarimwa chienda iyo nani na mbuya Mushata konini kugadheni kuna Sabhuku madziro. Muone zvaitika kugadheni kwani kwa Mushata. Wataenda tesina Sabhuku pakarimwa. Watasvika watataura na Sabhuku madziro. Sabhuku madziro ko Nyambudu zvauri magadheni wati kudii ndiwa pakarimwa wanga rubvunza. Saka iyo bwangoti ndangoona wari kurima. Saka maitawo action yei sezvo muri Sabhuku. Zvikazi hapana zvandamboita ba. Zvikazi saka handeitoona kuti zvakamira sei. Kobva taenda tiri 3 kugadheni kwekwe. Watangosvika watapangidzana zvazvirimo mugadheni. izvo zvikutaurwa James varima mugadheni mangu. Aiwa ndiri kubanza changamire pamusoro echangamire pamusoro ewadare. Ingati zvarutaura mai kuti ndakarima mugadheni mawo ayo manyepo. Gadheni riri mumunda mangu. Mumunda mangu mandakarima. Chakaitika ndechekuti idzi awa ndakawapa mukana kuti aiwa izvo muri hama dzangu chimbofanira henyu kurima kana ndakuya kuzorima ndinokutaurirai mubuda. Zvinozikanwa naSabhuku nemakurukota avo kuti shuwa ndo mbanotangira munda wangu nekwaunoperera. Asi ndakangowapa mukana chete kuti chimbofanira kushanda izvo musina pekushandisa. Vanokuti hanzi muchiziva kuti igadheni rangu ndakatokupai kuti chimborimai. Chimborimai asi ndichada kuzoshandisa panzvimbo yangu. Inini gadheni richakabatawo Nyambudu wasati wambobata ikoko. Ndofunga takaribata 2008. Kusati kwati vanhu vasati vatombogara vazhinji baikoko. Vatabata magadheni avo. Saka waNyambudu wakazouya kobata munda. Ameno zvawakapangana newe kwamadziro bvawabata munda isusu takutori magadheni. Saka ivo vanoti muzasi memunda mangu mune gadheni renyu. Asi ndisu takatanga kurima ivo wasati warima boba. Gadheni racho rakamira sei? Uchitoda uyoga nhau dzinelinda nemagadheni. Tinoziva kuti kazhinji vanhu vakaenda kumagotsi. Magadheni rikaenda kugotsi kwemunda wemunhu panogara paine gakava. Kazhinji kwetinoenda chakana.
yoyo kana munhu ari kupuhwa munda anenge aine kuine nzvimbo zvakare iyaya inonzi musarime 30 meters yadzo. Saka kunzwa kwandiri kuita zviri kureva kuti ava waini magadheni wachiitira pedyo nemvura handiti uyozouya wopuhwa munhu wobva achiti kuzasi kwemunda wangu hakungaiti gadheni nemunhu unofanirwa kuita inini gadheni nokuti munda wake uyu unenge usisina gadheni unenge usisina mvura pachio maererano neuta hweiyeriver kazhinji pamusoro wechangamiri inini ndimumwe wacho mazivo ndipapambodarira mambo mako sezvazvakaita chondinoziva inini munin'ina uyu wasabu maidi yanga risabu chandinoziva ndechekuti ndakadaidzwa kuti mwanangu awa wanyambudwa neawa kumaikuru ramainini mukuwangaaipa wakumbira kuti todambofana ndakurimawo apa sinzi munda uri wenyu awa wakati ndimai kunditaurira sapo akati asati afa akati kana wakuzoda musazoite zvekuita bvunongera pamunopawa notisi gore rapera last year kana tisikakanganisi ava ndokubva wauya bvauya pasapo bvawati anoda uya sabhuku ndati kuti ini ndichipe vana maikuru wangu vandakambopa gadheni notisi tibva webva watongwa pasabhuku webva wataurirwa mazvizwa here awakati handiti maikuru awa inhamba 3 pamurume number 1 nenumber 2 handiri murupabata chakazoita kuti awa wapesane neawa zvindakutaura zvane gore awa wakazoponderwa ngetractor wakuenda kutora dombo mugadheni muya rekuita rekutsigira mutractor awa ndokubva watanga kupota kuti matora sei dombo rangu mugadheni musikazodzokesi bva watanga kuti pesana. Chechipiri awabva wazotanga kutora mapaipi wabvata ko munoita sei ndona maikuru wangu ndasina kuresha nawo asi tinogarisana sei zvawakuita waisa paipi kotora mvura kupi kurwizi kukwidza awa kupi kumunda noti kuti mugadheni awa wakati paipi iyo handii kuti kurosefuni ngemugadheni mangu ndo pakachizopedzisirwa pakuchizi awa wakuya futi kuti inini sinzina kundana maikuru naiti ndiri kubatsira zvino ndakuisa paipi iyo rupopota ndongo achiende kumunda kwavo kubva kune munda wavo awo murume wavo wase kumushata kune 1 2 3 4 wechi5 kana ndisikakanganisi minda yase inodzika murwizi yese ndopane munda weawo saka ndo chimiro chakaita nyaya changamiri asi awa inini ndinofunza kuti mbuya awa tiri kumusha uko ndinoona sekuti kuona kwangu handisiko zvindokwedaripa ndinoona sekuti mbuya awa wanoshora dare nekuti zvawakuita nyaya yawo sabhuku akasatenda nyaya handi munapapanzwisa mumusha muno wangu tinaishe handizvo nyaya inotakurwa ishe yoenda paishe takonana tochizoya kwani kwamambo ishe aitadza. Secondly pane pakaitwa field day waenda pana kanzela ndaona gadheni chichichichi inini handisabhuku mbuya ninoona murume wakafa dambudziko renyu tinogona kurisorova harisi dambudziko gurube padapo ndiruziva pane waterway iri inobva kumusoro kutorina mwanhu waripo inosvika futi pai murwizi hapana munhu une munhu wakanangana nepo imini zvomoita moepi muye pandiruziva pacho tikupangidzirei nanhasi havana kudini havana kuya saka inini ndinoona sekuti mbuya uyu wamwe wacho ana mbuya waritoripo mbuya umwe wacho number 1 izvozvizvi murume wacho pamini wacho wakatoti muchemberi rima yenyu tractor irimi kumadhaka handimuripabata asi awa manje warozikudzonga kuti baba mine akangokonesa chindo chetractor kwititi saka wakuti aiwa mimaikuru chiita henyu uku mudzikwa kumunda kugade kwetu kachangamiri ndachikumbira kumubvunza kuti pangava nemufambo wakadii kubva pamunogara ino kuuya pane gadi ini nangu pane kamufamba hapo asi padhuze nepadhuze taakutarisa munda wenyu taakutarisa gadheni pariri nepane munda wajames pane mufambo wakadii zvikari
tinopoka munda 1 vachaenda pagadheni ravo avo. Asi gadheni iri isusu takabata kusati kwane mindaba kuri kusango. Chinega inipedzise seumbohwapiwa nevedare rekwaSABHU vachitsanangura kuti paukama imimi muri kupesana here kuti paukama nezvaazvitaura awa nemurume wedu waingoti ndikupura kuti sekutsanangurwa kwazvaitwa kuti paukama hwenyu nana wanyambudwa hatina ukama nahuba. Ukama ekungoti wangosangana muera humba wongodaidzana kuti humba nekuti kufa kwakaita mirume yedu isu wanyambudwa vanomboya kubata maokoba havanamboya kubata maoko. Dai vanga vari hama yemurume wedu dai vakaya kubata maoko. Saka kureva kuti imimi muchine godo rokusauya kwavakaita kuzobata maoko ndo zvapa kuti nhasi uno wanyambudwa vakangoisa mutsetso wepaipi mobva mati zvaitirwei, vakangopfuura nepedyo pegadheni moti zvaitirwei. Ndo zvasvika kanhasi kuti vati semunhu andakapa pokugara haangaramba achindipa bopoto kana dambudziko, ndodawo kugara kwakanyara. Matinininga yese kusanganisa nevawo munda kusanganisa newana Jameson yese inonoperera murwizi kusanganisa nevenyu kunoperera murwizi kunoperera kurwizi kunoperera munda wavo kune magadheni here kwenyu kwangu kuna wangu yenyu. Saka munhu wese ane munda wake unoenda murwizi, munhu wese achienda munda wake murwizi. Takazviona kuti kazhinji izvi munhu akaenda kugotsi kwemunhu zvinobara maproblems. If mangwana munozonzwa vanhu vadi watemana. Saka tsika iyo yekuenda kugotsi kwemunhu takaidiscourage kuti munhu enda undoite gadheni kugotsi kwako. Ndinodavira ndo patakazopedza dambudziko rayo amudzani sabhuku wedu uyu Pakarimo waine problem iyo yekuti waiuya wachindozoita magadheni kuseri kwaPakarimo. Kusvika takatozovabvisa tikati imi muchiendai mundotsvagire magadheni kusiri kugotsi kwemunhu, nekuti mangwani zvinonetsa, hondo yacho haiperi iyo yekuenda munhu achienda kugotsi kwemunhu, nekuti munhu anoda kuzotora mvura murwizi kuti aitore akupinda nemugadheni memunhu. Saka izvozvo takazvidiscourage tikaona kuti nyaya dzakadaro zviri nani kuti tewatataura kuti munhu utama uende undotsvagirwa pamwe paunopuwa negadheni. Pamusoro mambo wangu ishua iri kutaura nyaya yakaitika semusha sekuzva kwamunoita dzimweni mambo pakauya mapegazi welenzi 2013 womusha wese takagara pasi tikati hakuna munhu anorima gadheni kuzasi kwemunda yemunhu. Ndo zvatakaita bumbiro redu isusu. Saka waJames ndo kwakabvaita gadheni ravo kana mukaenda ndo kune munda wavo, ndo kunoperera gadheni munda wavo, ndo kune gadheni ravo izvozvo. Saka barati zvitori nani isusu wemusha titsvagiri awa pagadheni panyowani pasina pakamboshandwapo. Saka ndo nhau iripo, panga pasina nhau yakambokura. Right, imimi zvomoita iyo zvimadzire ndimi maSABHU endai mundotsvagirwa uyawa mazuva mundotsvagirwa pamwe pasina hondo na muchemwi murutogadzirwa nyaya yekuti iperi nekuti gadheni kupuwa hondo watsvagira pamwe pamunowachi gadheni apa kugotsi kwemunhu munogara makarwa nekuti uyo achada mvura munogara makarwa. Inini gadheni rikairi andinomborwa nawo ba avo watoyo wakapangana nyaya dzavo andinomborwa nawo ba wanopinda mugadheni momwe uchisa paipi yavo. Ko imimi kuti munotsvagirwe rimwe gadheni rakasununguka okurimirai kutanga kumuyeka mawatsvagira obva mobva marimirwa manzwa here ndo zvatiri zvaro kusunga moenda mondo watsvagira mai ava
gadheni rimwe ramunovapa rine saizi iyo kana kupfuura but risiri doko. Vamuni wacho wavo wanotowarimira pekutanga nekuti panenge paine virgin land, wowarimira ipapo pekutanga wochitanga kurima ipapo. Handizvi so that hawandipi kuti anoita unerima magadheni asingaoneniba. Tikarima tikaibvisa wotitorera, tikarima tikaibvisa wotitorera. Tazvizwa. Saka mondoita izvozvo tokupai nguva yakadii kuti muzviite? Mangwana. Sande moenda kwaSabhuku odokuratidzai nzvimbo yamusingazonetseki mangwana. Makombe awo ndakukumbira kuti wandibvumire mudari mamambo kuti wawarimira awa sekuvavhura. Mwarimira kutanga kuwarimira kuti padi watange kushanda. Pamusoro ichangamira pamusoro wadaro. Ini handina chandinopokana nacho. Kana wasina kana waya kuisa gadheni racho ndinobatsira. Kana wasina kana usakoderera kuri wakarimira mugadheni mangu. Okay. Aiwaka nyaya yabva kudari kwamama. Vakuchindorimirwa ka. Ani vakundorimirwa. Pane pasina kurima, mori wokurimirai, wadifenzi, wanokubatsirai kuisa fenzi ipapo. Modi mosuduruka. Handiti. Saka. Okay. Isinga imwende. Hamutari pindu vakoreka nekuva kundokuitirai basa.